Aiwa, ngatimbotaurirana ichokwadika. Ndiudze kuti unofila sei, unombonzwa sei kana uchinyatsoziva kuti kwaiva nanhingi anotozikanwa akamborarama panyika ino but nhasi uno haasisipo but nokuda kwangu. Unounzwa sei, unombozwa sei, unombofila sei uchinyatsoziva kuti kwaiva nanhingi aitoraramawo panyika panapa but nhasi haasisipo panyika pano, but inini ndini honzeri yakasaka asavepo panyika panapa. Bhaibheri rinotaura kuti zvigumbu hazvingaregi kuuya, asi ane nhamo uyo anouya nazvo. Zvaiva nane kuti asungirirwe guyo akandwe mugungwa, asungirirwa guyo mumutsipa wake. So ndoda kunziva kuti unombonzwa sei kana uchinyatsoziva kuti kwaitombova nanhingi wawakaona waunoziva, asi unyatsoziva kuti panyika pano haasisipo munhu iyeye, haachararami panyika panapa, asi iwe hausiwo wakamusika. Ukaona uchimuka uchitofamba uchidzoka uchikwira nekudzika uchigeza uchivata uchitodya usina kana kanomboti mugana mako kwede kahana kako kasingatomborovi, chiziva kuti ndiwe unotaurwa neBhaibheri kunzi kune vasingatendi vakaomeswa hana dzavo, vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa. So haufi wakatendeuka, so haufi wakatendeuka. Ndiri kuti chiiko nhasi? Ndiri kuti kuna gogo Mamoyo, ko madii kuchitendeuka? Ko mai Sasha makazotendeuka here? Handizivi. Mai Sasha ndakakunzwai muchiti ano handifungi kuti zvakaitwa nagogo zvakashanda ini handifungi, but wakaendaka. Asi uchienda waienda uchiti ndiri kuenda kun'anga. Kushanda kwazvo kana kusanyashanda, but kapfungwa kakakusimudza kekuti regai ndimbondogadzira munhu. Ikako kega kekuti iwewe uchiti uchitomboti ndainamata, handirari mumba mangu everyday ndisina kunamata, but wobva wazongokwita wosiya Mwari woti ndafunga zven'anga, ndafunga zven'anga. Now pozoitika zvinoitika. Shona inobva yati pashaika mbuya bere robva rakurutsa imvi, although iwo zvako uri kuti ini handina zvandakaita, hatina zvatakagadzira zvekuti munhu afe, but pashaikwa mbuya bere ndobva rakurutsa imvi. Unofila sei? Uri kunzwa sei pahana pakati apa? Uri kunzwa sei? Ukaona usina zvauri kufila, wakatoshinga usikatombofungi kuti dai ndatendeuka ka, uri wananga road isiyo, wananga route isiyo. Mira ndikupe vhesi mwese muri 2 nagogo Mamoyo. Luke chapter 13 verse 3 inoti, ndinokuudzai kwete, asi kana musingatendeuki muchaparara zviro kwazvo. Ndinokuudzai kwete, asi kana musingatendeuki muchaparara zviro kwazvo. This is the right time to repent. This is the right time for you to repent. Ini ndinotenda kuti munofanira kutendeuka uchitoziva Mwari, mude Mwari. Nguva iri kupera, nguva iri kupera. Kapfungwa ikako kakangouya ikakako ndo katinoda kuflasha kuti kabve, tarise kuna Mwari. Bhaibheri inoti mwoyo wenyu kuti irege kumanikidzwa, tendai kuna Baba, mutende nekwandiri. Jesu chete, Jesu chete. Ndoda kuti mugamuchire Jesu, ndoda kuti ude Mwari. So kana wada uri ikoko, unogona kuteedzera manzwi aya. Uri pauri ipapo, unogona kuteedzera manzwi aya. Ita Ishe Jesu, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye handigoni kuzviponesa, asi ndanzwa kutaura kwenyu, ndavhura mwoyo wangu, ndinoti Ishe Jesu, pindai mumwoyo mangu, muve Ishe, muve Mambo, muve muponesi weupenyu hwangu. Ndinokutendai nokuti makafa nekuda kwangu, mukamuka nezuva retatu, nanhasi muri mupenyu. Ndinokutendai nekundigamuchira, nekundiita mwana waMwari. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene, muzita raJesu Kristu, amen. So kana waita munamato uyu uye kana wauita uchirevesa, waregererwa, watendeuka, tsvaga munhu anokubhabhatidza unyikwe mumvura, rubhabhatidzo rwekunyikwa mumvura. Asi watogamuchira Jesu, watotendeuka, chinamata Mwari, pfungwa dzako ngadzisiyane nezven'anga. Naimi gogo Mamoyo, itai munamato uyu. Kana musina kunyatsokuunzwisisa uye kana musina kuita muchirevesa dzokororai kuita munamato. Ndiri kutorevesa, handisi kuita mafanisi, hazvisi zvesocial media izvi, ndiri kutokuudzai chokwadi chaizvo. Luke chapter 13 verse 3 kana verse 5 inoreva zvimwezvo. Ndinokuudzai kwete, asi kana musingatendeuki muchaparara zviro kwazvo. Makatarisana nemoto, makatarisana negehena, muchatambura kutanga panyika ino neupenyu hunouya mabva panyika ino muchatambura. So ndiri kukupai warning, ndiri kukupai yambiro, tendeukai, repent, zivai Mwari. Chenai hatichakwanisi kumuparidzira kuti atendeuke, seri kweguva hakuna muteuro, akatobva panyika ino. Itirwai zvakanaka kana mwatendeuka, komborerwai zvikuru nokutendai nekutya. Chifambai muchitya Mwari. Proverbs Zvirevo chapter 1 verse 7 inoti kutya Jehovha ndiko kuwamba kwezivo. God bless you. Thank you very much.